Pamusoro maZimbabweans mose mondiregererauka kubatsirana chete kwatiri kuda kuti tiite. Ndaikumbirisawo zvikuru chaizvo kuti challenge yatasangana nayo iye zvinezvi tiise musoro yedu pamwe chete, timbosiya zvemapato izvi kana kutarisana nekuti munhu azoita zvakati. Timboedza kuti tidrope my emotions edu tese, because challenge yatinayo iye zvino tikatadza kuihandla zvakanaka inogona kutozokonzeresa zvisina kana nebasa rese Mufunge. Nyika ndeyedu tese, zvese zviri kuitika izvi zvinowanikwa pane vanhu Mufunge vedu we, zvinowanika pane vanhu zvese zviri kuitika. Hapana, hazvina kunaka asi hazvishamise nekuti zvinowanika pane vanhu. Maona manje nhau iripo haisi yekuti achipisa mumwe ndeupi, tiri kuda kuti tigadzirise zvinowanika izvi zviri kuitika izvi zvekuti tichipisane kuti achizogona kuchipisa mumwe ndeupi. Hatitoda kutsvaga ipapo, tinoda kugadziridza kuti chicho toda kuti chiitwe nemamiriro azvaita iye zvizvi, mamiriro azvaita izvi, nokuti kana dai kuri kuti tazoita noise yacho inongoitwa nesu topondana at the end of the day topedzera tagara pasi kuti tipedze dambudziko, asi tamboita zvisina kana nebasa rese Mufunge. Ngatimbosiyai my emotions ese atina waya, zvinowanika mukati mevanhu. Hanzi kutadza hakuna kuipa, chakaipa kuramba kudzorwa kana watadza. Kana vanhu vaona kuti watadza, bvumawo kudzorwa. Handika isusu tinenge tichidzora, ngatizivewo madzorero nematsuriro atee tichiita kuti zvinhu zvedu tisangane pakati. Mazviona manje zvinowanika izvi kwese pasi pano pezuva, zvirongoitika, asi zvinongoitika nekusiyana, so zvinowanika. Ngatisevhei mhuri yedu yeZimbabwe Mufunge, tisevhe mhuri yedu yeZimbabwe. Kune vamwe vana vadiki vasingatombozive kuti chii chiri kuitika, unozongona zvinhu zvisina kumira. Toita kana Somalia, zvaita sei venhai vedu we? Ngatibatsiranei tese Mufunge. Dai kwakuri kwokutiwo vamwe zvatinenge tichikumbira zvinenge zvichiteererwawo nevanofanirwa kunge vachitibetsera. Otherwise zvimwe zvinhu zvatiri kusangana nazvo zvinezvi pamusingadayi zvakatodzivirirwa kudhara. Ndakumbira inini ndine global solution Mufunge, global solution for peace. Ndinazvo, asi ndaedza kuti ndikumbire pano kupi nepapi, ndatadza, ndashaya kundoita sei. Kuhurumende kwedu, kuUnited Nation kwacho, kuAfrican Union, kuSADC kwana ichilema kwese uko, hapana pandasiya matsamba acho ese ndinawo Mufunge, tichitsvaga chinhu chinonzi peace, kuti chii chinoda kuti chiri, kuti pano pasi pezuva paite chinhu chinonzi peace, runyararo. Ndinazvo, asi ndashaya kuti angandibetserewo ndiani tifambise tsoro iyi, zvitiite runyararo. Muna tiniita runyararo, izvi zvapo izvi hazvina kumbomira zvakanaka Mufunge, hazvina kumbomira zvakanaka. Dai kwakuri kwokuti iye zvinezvi speaker of parliament vanonzi havana kuzoenda kuparliament kwakaa kuine urongwa hwanga huriko, mukavabvunza kuti murume anoti Chizinga akati chii soon before vaMugabe vasati vabviswa, mukanobvunza zvevaMutsvangwa kuti takati kudii, ivo president varipo his excellency vaMnangagwa, mukavabvunza kuti ndakati kudii, dai kuti veke vaita zvandikaenda kumbiro, imwe nguva pari zvino tingadai sina kutarisana nedambudziko reseri. Maona zvino handisi kuziva kuti tingaitawo sei Mufunge, tingobatsirana Mufunge. Kubatsirana uko hazvina kuti champion ndiani, champion mupolitics ndo zvazvinongoita Mufunge. Ngatibatsirane, tikatsvagirana mhosva tinodziwana, asi ukazotsvagirwa yako unowanikwa uine hombe kupfuura edzaunga uchitsvagira vamwe idzodzo. Maona, asi chinodiwa kuti chicho toda kuti chiitewo kuti nyika yedu ifambe zvakanaka, tine mhuri yedu, tichisiyawo legacy yevana kumashure zvakanaka.
ngatisiyei ma emotions aya mufunge ese dai ndaikumbirisa kuti dai Mwari vangopindira vabise ma emotions isati nawo zvinowanika kuti inga kana mhuka chaidzo unotoda dzichibongerana imhuka saka isusu tofanika mhuka here dzisingadzoreke. Tiri vanhu katinofunga tinoda kuti tiite zvinhu zvinoita kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka chete mufunge. Ndiregererei kuedza kuti tibetserane so hapana pandasiwo mufunge hapana pandichikumbira kuti ndibetserwe ndiinde kuUN uko tigadziridze global peace. Mukabvunza amene kuZambia ambazi munomi ndakanyora tsamba kuna ana Hichilema through SADC tichitaura zvimwe zvinhu zvekuti tibatsirane kana ma-elections e2023 ndakanyora tsamba kuparliament nchiti ngazvimiswe zvenhingi izvi zvema-election timbogadziridza pano nepano ndichiti ndoda kupa test kuma-political parties ese aripo vakaipasa test iyoyo hanzi hatinobudisa ipapo ndozotoita but haudaidzwe amene kuti zvinofamba sei vanotanga kutokubvunza zvimwe zvinhu zvisina chokuita nekuti tigadziridze nyika yedu wobvunzwa mubvunzo chaiwo kunzi unonzi zita rako unonzani zvinobatsira chiizvo zvona vedu we wobvunzwa zita kana kuti unoita nezvei uri organization ipi yekudii organization toda kugadzira nhau yapa zvemaorganization zvezvabva kupi kona vedu we ndaikumbirisa mufunge maZimbabwe timbosiya zvese zvatiri kuitirana izvi zvino ndoziva zvinowanika asi ndaikumbirisa zvikuru kuti dai tambosiyana nazvo taita challenge yakuda kuti tiise misoro yedu pamwe chete isu semaZimbabweans muri kuzviona tiise misoro yedu pamwe chete maona manje izvi vantu ameno kana paine vanokwanisa kuona varume vandataura advocate Trump ndakana his excellence navamutsvangwa mazvona kana mukabvunza vaniki mangwana izvozvi tsamba yangu vanayo so patebhuru tichikumbira zvikuda kubatsirana ndo vari kutonga ndo vari panyanga zvokana ukanga wakumbira semwana woona kuti vanoti being attended zvinonge zvichiriveiko izvozvo naye vedu we dai tangobatsirana mufunge ndo zvana ndichingofungawo zvangu ndiregererei timboona kuti ifungo dzatete inadzo zvina hazvina kumbomira mushe chaizvo dai Mwari vangopindira ndatenda.